Nditi Vu Tuesday 10 September 2024 makabatireko vatereri manyama chokwadi muri yeZimbabwe ndirimo mukati kufamba mukati kutsutsura nekupfapfedza tsiri kuitika matima neosenyika iro ndinoziva kuti matima namedu yeZimbabwe munenge makambira makachibata chikonzero ndo chiri kurira ndo chiri kuremera dzinza muri yeZimbabwe dzandakabata pano regai ndikukuzivisa zvipo zvandinazvo pano nokuti zviripo zvamakaunza zvatakaona zvinoda kutongwa chikonzero ndo kusaka muripo vana veZimbabwe vana venhepfenyuro ndokusaka chinzi the whole nation on one station. Muri yeZimbabwe nyaya yandakataura nezuro yakaitika pane imwe nzvimbo yemafaro kuWaterfalls yemunhu akaenda kunotandara kuda kundobva ipapo motokari ikaramba kubva ipapo munhu achiona muine munhu mukati but ari yemuridzani makesi ndizvozvo yakazoendera kumberi amai motokari yakazoenda kunotorwa motokari iri pamba yaine kunotorwa nomwe mubatsiri akanoisiya pamba pemunhu uyu achinzi mangwana uya naye kuchechi akazowanika pakati peusiku mota ichibuka ichirevhwa ichiisa malaitsi pane munhu atovhura bhoneti achichika oil apo makizi ari mumba iye semuridzi wayo. Amen. Ine payave muri yeZimbabwe ndine nyaya yandinayo muri yeZimbabwe yekugweru ine vabereki vari kuchema nevagari vemunzvimbo asi ndinoti mashoko ari kuchema nawo ndeyekuti vari kuti zvinoitika kumatare edzimhosva hatizvizivi asi tine imwe nguva tinofungidzira kuti izvo zvinoreva zvakati mushure mababa vakarepa mwana wavanasikana aine 16 years vakatenda kuti chokwadi kuti vakarepa vakatiza vakaenda kune imwe nyika iri kunze kwenyika vakaenda 2 months variko ikoko ndokubva vadzoka pavakadzoka vakabva vabatwa ndokubva vanzi mukati ndokubva vanzi 18 years vari mukati zvandinazvo nhasi zvinhu zvakazoya kumashure kwe18 years. Handitika ndine nyaya muri yeZimbabwe iri kaitika kuMount Darwin Rushinga yemurume anove mukwasha akabirwa mombe dzinokwenda kuti haidzo 6 akazowana mombe 4 dziri mune rimwe danga asi paakadziwana zvakazozivikanwa kuti akanga aba mombe dzatezvera idzi ndivatezvera baba vemukadzi wake chaivo kuti baba mukuru kana baba munini ndo vakaba mombe iyo zvacho zvaita kuti nyaya uye panapa ndo zvandinazvo beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down emeni o varori avada pilo mumba iwe right. Ichokwadi muri yeZimbabwe regai ndikupe chimwe chechimo chakuchandinacho muri yeZimbabwe chakaitika patinoshevedzera kuti pachimani muri yeZimbabwe pane murume akaroora vakadzi vanokwenda kuita 6 pa9 years pa9 years akaroora vakadzi vanokwenda kuita 6 pavakadzi 6 pane 1 akasiya mwana pamba chete vamwe vese vana kusiya mwana apa vamwe vakabva pamuviri kwozoita 2 vakafa nyaya yazobuda mushure me1 akafa izvezvi akavigwa musi weFriday. Zimbabwe takanyanya handizivi kuti mararamiro atiri kuita vanhu mwana akazvarwa nevabereki vakazvara mwana baba vakaroora mukadzi mwana ane hanzvadzi yake mwana ana sisi vake hama muna sekuru vako une hanzvadzi yako ukama wandiri kutora pakurarama kwevanhu. Zimbabwe ndiani munhu waunofanira kuvimba pavanhu veukama amai vako baba vako mwana wako sekuru vako muzukuru wako mbuya vako mudiwa wako ndiani waunofungidzira kuti ndiyo hama yaunofungidzira kuti kunyange zvakaoma sei hakurase kunyange neupenyu hwako haadi nawo nokuti zvimwe zvacho zvatakuona hatichazivi kuti munhu ari padhuze chaichai ndiani nokuda kwezviri kuitika nevanhu vamapati vanenge vachida kukubatai kuti muvape nhamba dzevabatsiri pamwe chete nokusvitsa nyaya dzinenge dzichiitika kunharaunda kwavari munobatika sei. Ichokwadi muri yeZimbabwe rikandikuzivisei ndichiti izvo muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba yangu isina chipomero nhamba isinganyadzise kana chiti nhamba isinganyadzise ndinoreva nhamba inoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndinovimba kuti ndiyo namba dzacho. Tinotenda nthawe ziri kudiyana tapfaidza itinzwe. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndapinda ndiri mukati pekufamba nekupfapfaidza ziri kuitika matima newose nyika ino.
paka mapindira papi chimanimani sokuchimanimani chiri kuti kudini. Inzwai mari yeZimbabwe ndiri mandiri mukati mekufamba nekupfapfedza nekutsura dziri kuitika matimana wose enyika ino. Ndapindira mukati menzvimbo yandinoshivedza kuti chimanimani zvakaitika muri yeZimbabwe. Pane murume akaroora, bati murume andiri kutaura uyu akaroorwa baba namai vake vakaroorana ndokubva aberekwa kudaro mukomana uyu wandiri kutaura panguva ino ane makore anokwana kuita 46 years okubereka. Vabereki vake vakura zvokuti vachakwanisa kuita basa rako wega, asi zvakazoitika ndezvekudizvo mukomana uyu kana kuti murume uyu kutaura kuno kwatiri kuita akwanisa kuroora vakadzi vanokwana kuita ivo 6 mu9 years. Muri yeZimbabwe pane vakadzi vaviri vakafa, kusanganisira mukabva pamuviri, kusanganisira 1 akaita mwana ari kuonekwa chinove chiratidzo chokuti ndiyo. Asi pamwana 1 akaitika iwo, amai vababa ava, amai vaba murume uyu akaita vakadzi vakawanda, amai vake vakashivedzera kuti izvo handikwanisi kugara nemwana wako panapa kana usati waita mwana muchitu. Roora mumwe mukadzi, kana waroora mumwe mukadzi ukaita umwe mwana, vaviri ndiwo vanotanga kuchengeta. Handikwanisi ndigogo. Inzwai muri yeZimbabwe, inzwai akabarwa riri zai regondo mumwe chete pakurarama kwake, asi hapana chakabuda. Murume uyu mukoma KB pane mukadzi wake akashaika pakutanga, wokupedzisira ikozvozvo akabva ashaika. Murume uyu angasingatendere kubuda kana kunombosenza kaunda sei. Iko zvino zvakatorwa neshamwari yake ndokupinda mukati meguta reHarare. Ari mukati imomo ndokuenda kune imwe nzvimbo yakatombolodha mabhazi, abva kunolodha mabhazi ndokuenda kumwe kwaicherwa mugero nevamwe vanhu vanogadzira zvemagetsi kana kuti kunenge chimwanzi kuri vano vanokuti mapisi weki vava achibatanga kusenza. Ndopaindi nemumwe munhu shamwari unotaura nyaya kuti wakaita zvakadai ziwe ngatiboda chifamba ini ndinoenda kuchechi ndinoenda kwakati achitevera nekuenda ndopakataka kuno highlight kwa mukoma KB kuna kuti upenyu hwako hwakaita sei. Ndopakazoudzwa kuti shamwari yangu nyaya ika ndiri kuona izvozvo wese wawaroora iko zvinozvi nokuti 2 yekupedzisira ichokwadi ndo vakafa vakatanga kuenda kare vakakwanisa kuenda vari vapenyu, asi vekupedzisira ari kutoroora mushure mekunge mune vaita sei panenge afa. Pane akafa iko zvinozvi ashivedzwa kuti mukadzi afa achibva aenda. Munhu waimboenda naye kuchechi achibva ari shamwari ndikubatsire, wakambozviudzwa kuti ndiri kuona kuti hapana nguva apa. Ndokanzi handi unobatsirwa uri panzvimbo. Ndopakabatsirwa mukoma KB achibva audzwa kunzi rega ndikuziise shamwari yangu, munhu ari kuita zvese izvi ndamai vako nyakubereka. Amai vako nyakubereka vanokuita murume. Hauna here zuva rakatomborota zvikanzi dzimweri dzenguva ndiri pakutotamba nemudzimai wangu ndotoguma ndakutoona sokuti ndaamai vandinawo. Ndinongobva ndangopera simba pekuti kuzvavari mai time yandinongopera simba ndobva ndaona mukadzi wangu. Zvikanzi ndizvozvo ndo zvavari kuita. But rega ndikuzivise izvezvi kubva pavakatanga kusvika padhuze newe vane zvipfeko zvako zvinokwenda kuita 11 zvipfeko zvomukati zvakatora. Vane zvipfeko zvemadzimai vako vakadzi vese varipo 6 vakadzi vese vane zvipfeko 1 zvakatorwa zvavainazvo. Wavangotorera chipfeko chete zvadhakwa, hapachisina nyaya. Saka iko zvino zvandoda kuti ndikuudze iko zvinozvi, kana tisina kutora zvipfeko zvakatorwa namai vako hapana zvinobuda. Ende amai vako iwewo pachokwadi kana vakundikana iwewo pane paunga kuenda kukereke izvezvi vanenge vakukundikana, but chavanoshandisa kwauri iwewe inyoka yekuti kana vakundikana kusvika pavari ivo vanenge vachitamba nenyoka yavo. Amai vako ivo vanofamba vakakotama iwe zvokuti munoti vakura, zvikanzi chokwadi, zvikanzi mai vako havana kukotama, havana kukura zvekukotama, vatori bho. Chavakabereka ndo chinovakotamisa. Vakaberekei nyoka iyo vanotofamba nayo pese pavanenge vari. Ukavatarisa kunyange vakapfeka zvakaita sei havarege kusunga chinhu chinenge Zambia kana kuti chavanongosunga muwest senge band. Kana iri Zambia ngairembere kuzasi. Ikasungwa inorembera kuvhara hembe isaita tsvina. Asi yavo vasungira vanoita vanoisunga kunge band kuita raundi wobva vaisunga. Kusunga kwavanda vanenge vachitomuoneredza chiri muwest mavo kuchivhara kuti chisaoneke. Nokuti pane kwavakatomboenda kumwe kumusangano wekereke kwavakaita senge vachatizwa nevanhu, asi hamuna kuudzwa makazonzwa ari makungwa kuti amai ava vari kuonekwa chinzi vane chinhu chiri kufema muhembe mavo. Vakadzoka musangano usati wapera makaudzwa iri nemake vakadzoka usati wapera, zvikanzi hapana vakadzoka vachiti handisi kunzwa mushi. Zvikanzi pane zvanga zvaonekwa kukereke asi haisi kereke imweya. Saka zvatoda kuti hapana pane zvekuti izvo toda kuti usati waviga mukadzi wako kumbira vari kumba nehama dzemukadzi wako kuti ndiri kukumbira kuti mutumbi wangu ndoda kuti udzorerwe kumushwari. Ndine zvandoda kukumbira ndiite panapa, gara pasina kuti zvora vako vanyengetedze. Pane zvandoda kuti ndiite. Tiri kuda kuti titore hembe
dzemukati dzemadzimai ako ese dzina mai vako kusanganisira dzako iwewe. Tobva tavatanga chikonzero chipedza kuita zvinhu izvo. Amai vako iwewe kana vasina kutipa hembe dzavainadzo dzinofanira kuti vapedze. Inzwa mukoma KB zvandoda kutaura pano. Madzimai akatorwa nemurume wayo akagara nawo, madzimai akasiyana nemuviri. Ndakapiwa masaizi nemurume uyu achiti madzimai angu vandakaroora vakapfeka masaizi akaita sei. Madzimai anokona kuita 3 akapfeka masaizi ari kuita 20 anopfeka hembe size 28. Iwo mai ava munoziva anonzi munhu mutete, munhu mutete, but hembe dzavaipfeka isize 28, but size 28 yacho yaita sekunonzi ingatodonha pavari. Akaroora mumwe mukadzi aipfeka size 42. Hembe dzese dzomukoma KB dzavakatora vanodzichinjanisa zuva rakasikwa naMwari vachidzipfeka. Vakafa nevapenyu kunyanya vanenge vese patarget anenge akaroorwa ari pamba, zuva rega rega vanoipfeka. Kunyange vakapfeka imwe yeumwe vanotoirikidza asi yake aibve pamuviri. Yekuti dzimwe dzenguva kunyange vachigeza vanogona kusatoibvisa voigeza vakaipfeka. Dzimwe hembe dzacho dzaitoora dziri muvachikonzero dzinogara dziri nyoro. Amai ava havana murume here? Murume wavo akatofa, akafa. Murume wavo akafa ende mwanakomana wavo ndiye wavaigere naye pamba pasina umwe mwana. Vari vangani? Varipo 2. Ende vanonzi ivo vane mamwe mashoko avaitombotaura ekuti kana vakamataura maitofungidzira kuti vanenge vacharudza mwana kuti nhasi charira tese mumbamu mwana achipupura. So matauriro amakomana anotiwe handichazivi kuti zvoita sei. Mukoma KB pavakanzi shevedza amai vako titaure tese, vabva vashevedzwa mai. Vashevedzwa mai mukoma KB zvikanzi mama hamunawo here ruzivo mana toda kuti tione kuti ndiani angabatsire chikonzero. Mama mune chokwadi kuti hamuzivi. Amai vanotaura vachiti hapana rufu rwakaitika kumuroora wangu rwandisina kuuzwa rwesina rota, but ndaitya kuzvitaura kuti rufu rwemunhu runonetsa nekuti asi mwana wangu dai ari mwana wangu mwanakomana uyu ndaigona kuudza hama kuti vedu we ndakurota wafa kana kuudza amai yangu yafa, but varoora zvaindinetsa kuti nditaure. Zvikanzi right mama ichokwadi kuti munhu kadzi kana kuti munhu rume hembe dzemukati dzinofanira kuti dzipfekwe, but unofanira kuti upfeke hembe iri yako. Hembe dzamakapfeka izvo zvingani uyezve hembe idzi pane yani yenyu here? Mai vatanga kupopota, handidi vanhu vanouya kuzoparadza musha wangu. Muri kumbozviziva here panapa tiri kuchema titori parufu? Muri parufu? Muri parufu, tauya kuzokubatsirai. Vanhu zvikanzi pane zvamaona zvikanzi hongu zvikanzi kana pane vanobatsira endai muchimbuzi muri kwasabatsirana mami. Vakanobviswa hembe 3 mukoma KB. Hembe 3 kusanganisira yemukadzi mujaindi yanga yakaita zvekutosungwa pasaidi. Mudzimai uyu muroora uyu anga achiri pamusha kuti anga akatoenda. Uyu achisipo pamusha uyu akatorwa pasi. Ndiane hembe imwe yachona yechi 3 yanga ita zvosungwa kuchikonzero size yacho haitiri. Zvikanzi mama izvo zvabuda pachena izvo. Tiri kukumbira hembe dzese dzamuini. Iwewe handiri yaiwe tirobe pakatikatika simudzampata pakatikatika simudzampata pakatikatika simudzampata pakatikatika simudzampata pakatikatika simudzampata pakatikatika. Reporting to the angel. Tapio. Whoa, mighty is buying for the pit and the pro. Kiora with the pin for Wakachuem. Jumanda Wakachuemba Communicat. Say pin to Horomite. 10 euros with the pin for Wakachuem. See pin it. Horomite. 10 euros. Akioroshi. Hairi. Rigiti. Vo. Tuturality ve. Chokwadi muri yaZimbabwe ndiri mukati bekufamba mukati bekutsudzura paka ndoda kurova dhunge mutunge mukoma KB kusona kwechembere vanenge vari mukati mekuenda slow but sure. Nyaya ndiri kupinda pana pamukoma KB inyaya yakaitika kuChegutu. Musi weFriday kuChegutu pane madzimai maviri vakabva vachiti ivo vari kuenda kuHuni. Vaenda kuHuni vakadzi vari vaviri havana kudzoka kubva kuHuni musi weSaturday. Vasina kudzoka kudaro muri yeZimbabwe. Vanhu vakazoenda Saturday kunotaura kumapurisa vakanzi imboendai munotsvaka.
ndobva wapinda musango vakanotsvaka. Vari mukati mekunotsvaka havana kuwana munhu, asi vakasvika pane muti wairatidza kuti pana patsoka dzavo ndo patema-tema ende huni dzakatounganidzwa kuti vanhu vakaita sei vatema huni. Ndo kuzofamba musi wesande. Musi wesande ndo pakasvika vakaona umwe mukadzi wavanhu vano vamuona. Mukadzi wavakaona hwani mhuri yeZimbabwe airatidza kuti munhu akatsva, fesi yakazvimba, yakatemwa-temwa, uyezve aine deep cut pamusoro. Anga akarara nedumbu, akasungwa maoko nekumusara. Ndobva enda kumapurisa chibva tovaona munhu wani, umwe wani hatisi kumuona. Ndichitaura nemwe ukamari pakati pomwe vanhu achibva ati iyo evaona munhu wani kudaro, vakabva vaenda kune mumwe anonzi madzibaba zvikanzi kana muchinge masvika pane munhu iyeye, torai bute muite zvakati, mosvika motaurira muri padhuze naiyeye, mofamba makatarisa kumabvazuva, maita izvo zvemondiudza, vaita izvo zvachibvaonza zvikanzi chifambai, vachingoti fambei, ndokuwana mumwe zvakare akasungwa zvakare maoko, akatemwa zvakare aine maronda. Vese vakadzi ava vakafa. Wani mukadzi anogara nevazukuru vake, hana murume. Wani anogara nemurume nevana 6. Asi shoko randiri kusangana naro panapa iko zvinozvi pamusoro perufu mhuri yeZimbabwe. Pari zvinozvi nyaya iyi ndinodzoka naye mangwana. Wani mukadzi akasiwa, akatanga kuwanika mabhemba anoratidza kuti ndiwo vakaenda kunotema nawo muhuni, anga aripo akaiswa pasaidi redumbu rake, asi haana ropa ekuratidza kuti ndiwo vakatema munhu. Uyezve zvinoita sekunzi vanhu vakatsva, hazvisi kuzivikanwa kuti chii chiri kuitika. Umwe wacho achibva awanikwa zvakare, kusvika vazotakurwa achibva vaenda. Nyaya imwe yandiinayo mhuri yeZimbabwe ndiye kuti vanhu ava vawanikwa nzvimbo yavanogara mulokesheni, kuseri nekuseri. Kulokesheni munoziva kuti kune rodhi yekuseri nerodhi yekuseri, uchinoda kuti imba dzakapanana musana. Ndo rufu ruriko izvo. Zvimwe zvezvimwe zvaakuitika parufu, pane rufu rumwe runo mukadzi ane murume mhuri yeZimbabwe, ndine zvandakamirira. Ndichakuudzai mangwana. Baba Isabel, madzimai vanga vari vaviri vakaenda kunotsvaga huni. Madzimai ava agara here achipinda musango mawakaenda kunotsvaga huni kana kuti kanga rike kutanga? No, vanomboenda kunotsvaga huni. Nzvimbo iyoyo vanotobuda mudhorobha vachienda kunotsvaga huni ikoko. Ende tisina 2 months iko zvinozvi tine imwe nzvimbo zvakare, nzvimbo ikoko zvakare kwakawanikwa mumwe mukadzi futi, vamwe mbuya vakaita mazuva akazoonekwa vakatofa vari musango imomo zvakare. Uyezve mukati menzvimbo yekuChegutu munenge muri kunetsa nenyaya yekutemana nemabhemba, kusanganisira kunotori nechikwata chimwe chitori nezita chinotoshedzwa nezita, chinofungidzirwa kuti achigari muChegutu pane kwavakabva nenzira yekuzokurukuza nemwe nzvimbo iri pai iri muChegutu, vatori nemazita kunzi timu yakati inogara imomo. Saka kuurawa kwevanhu munzvimbo yekuChegutu nenzvimbo iyi iri kunetsa kuti chii chakaitika. Asi ndine mashoko andinewo ekuti munhu wese akafirwa anorwadziwa, kana kuti mwana waamai vakafa anogona kuti mai vangu achimiramira, kana kuti murume wavo, kana kuti hanzvadzi sehama. But pane mashoko mamwe ari kuitika ekuti pamarufu maviri ava, izvo zvekutaura kuno kwati kuti vanhu vatodzingwa parufu vachinzi ibvai pano. Nani? Ndo pandiri kutaura, ndo pandiri kuenda pamangwana mukoma KB. Ndiri kutangira ipapo. Ndiri kuda zvakazara. Right. Saka mangwana ndichauya ndichikuudzai kuti pamarufu maviri ava, sei pane pamwe padzingwa vanhu parufu, sei pakanzi mumwe munhu ngatipinde musango tiende kunoona nezverufu kuti munhu ari kunzi afa uyu ndichakadi chako, ari kutoti aiwa handine inini hama dzemunhu afa, ende musango mega mani pamunotiona pana painini muri kuona ndine ronde rini. Pane mutauro uripo uri kuchiwana munhu akatotariswa kudai kuti inini muri kuti ndichakadi chake kabata ndisiida faini ndisiyeni mwedoro mani. Nzvimbo yakanotsvagirwa huni nemadzimai aya inzvimbo yakaita sei? Ipurazi here kana kuti ingoriwo sango? Inzvimbo kune mapurazi, but isango mudhuze merodhi makatopiswa pokutoti kana munhu akatoshedzera ropa anotokwanisa kutoonekwa. But kune mapurazi. But pakaonekwa huni amustori mupurazi. Alright. Mutori mudhuze nemusaidi merodhi. Mudhuze nemusaidi merodhi. Kuti chii chakaitika mhuri yeZimbabwe pamuchabata hama neshamwari dziri kuChegutu, Baba Isabel, dai zvaibvira makwanisawo zvekareka kubata kubata mutauriri wemapurisa weMashonaland West Province. Ichokwadi munzwe kuti nyaya iyo yakasvikire munzeve dzavo ichokwadi muofisi mavo. Endi kana kasiri kekutanga kuitika kuti madzimai vanenge vapinda musango kunotsvaga huni vari kuwanikwa vakafa, vakatemwa, handitika chii chavari kuita semapurisa? Pane tsvakurudzo yavaita here? Uye ndiani
ari kukonzera zvinhu zvakadaro. Ichokwadi mukoma KB. Neimwe nzira ndingati mapurisa ndine dzimwe dzandinoziva mbiri dzevakatemana zvakare vari mukati izvo zvevakasungwa, asi nyaya yekunzvimbo iyi iri kuonekwa vanhu vakapondwa iyi ndo kusati kwaziviswa kuti chii chiri kumboitika. Pane akambofungidzirwa kana kubatwa here akusati kuti nzvimbo iyoyo ndio inotsvagira vanhu huni, but kana vanhu vakufa haichisiri nzvimbo yakanaka. Even iro group revanhu riri kutaurwa kunzi pane group rakabva kwakati richiuya mapurisa vari kuzviziva here pane matano avatora here kuchengetedza vagari vekuChegutu. Ichokwadi mukoma KB. Tinotenda. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura dziri kuitika matimana wasenyika ino paka Harare Waterfalls. Harare Waterfalls chiri kuti ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekuri vane kufafadza sokuri vakwanamboita nchiti izvo nezuro muri yeZimbabwe ndine nyaya ndakataura ndiri mukati mekutaura kuti izvo kune murume akatenga motokari yake ndokuenda kumafaro mune imwe nzvimbo iri Waterfalls. Ari mukati memafaro kudaro akati kumapasi 5 pasi 6 akuda kuchienda kumba ari kunzwa kuti wawa wadhaka iko zvino zvindokwanisa kufamba ndiri mukati mekudriva rega ndiende kumota yaka achibva mukati mepawa akanaka kwakapata mota amai kumakunde amai kumakunde jekesa nsutu kumakunde kufamba uko akanaka kumotokari yake apa wadi 4-5 meters kuti asvike pamota akabva mira achikuona kuti mumota muri kubuda munhu but ndasikaputirwa chinenge chiyedza chinenge rima but ari kuona kuti munhu ndikudzoka kumashure asi murume ipa akavhunduka akada kumhanya nokuti pasi 1 akada kumhanya pasi 2 akada kumhanya pasi 3 ndokubva abva achienda kune vanhu vakanga vachibona zvikanzi vakomana nevanogona kuziva upenyu vakomana aita kuti murume asapinde mota uyu madhakiro akaita haite munhu wese akavafungidza kuti murume uyu akadhakwa saka akwanisa kuti apinde mumotokari asi iye ndakaziva zvakaziva ndokushedza mumwe munhu wani zvikanzi uyai pano shamari yangu ka motokari ndeyangu iyi paona ndichidonda baisi kudhakwa nditarisise ndione handina kudhakwa pane zvandaona but munhu wandaona munhu mufananidzo nehama yangu yakafa saka ndotosvika kupinda ndoita sezvikanzi tine zvimwe zvakambodaro nhamba idzi ndobvapiwa nhamba ndobva afonera munhu pane mumwe akatomboya ipapo akasvika akati tenderedzai zvakati asi ndandisvike ipapo motokari ikanaka kubuda akatomuudza kuti iwe sezvauri mubatsiri endawo motokari undiburisire mota yangu nokuti zvandaona zvinovhondotsa asi akati kwete ini ndirongogadzira chete achapinda motokari ndiani ndiwe iye achibva achakureva kuti papava kana kuti amai ava ranga riri tsotsi vaida kuzama lake kuchibva kwazoshevedzwa mumwe munhu anomubatsira mubva zvakare Waterfalls ndobva aenda paipa zvikanzizvo ndisati ndasvika ipapo pane zvanichakupa wasvika pamotokari andirika uri padhuze ipapo ndobva aita zvaakaita asi iye mubatsiri ndakazopinda mumotokari achibva atora motokari regai ndikuudzei muri yeZimbabwe zvakaonekwa nemuridzi wemotokari akaramba kupinda kunyangwe mubatsiri akapinda kudhiraivha iye akaramba akati handipinde nekuda kwezvandaona kureva kuti ane zvaaiziva kumashure maererano nezviri kuitika zvaifungidzana zvakadarika but zvakasara zvadarika tiri kutukana here bababati tiri kutukana here saka ndiite sei nditiduraniririka ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekufafaidza mubatsiri akabvapinda mukati memotokari ndobva wadhiraivha motokari ndokuenda kumba kumuridzi wemotokari ndokunopaka mota hangaidi Saturday muri yeZimbabwe zvikanzi mangwana svondo ndiri kukumbira kuti svika mukati mekereke yangu ndiri mukati mekunyengetera ugouya ipapo tigonamata nezviri kuitika panzvimbo iyi asi zvakazoitika mukoma kepi ndezvokuti izvo usiku hwachona mukadzi ndiyakataka kunzwa kwanzi murume akarara hope dzokurara dziye zvokurara zveshe zvokuti mukadzi akanzwa kuti pamba panze apa pane motokari iri kutendera ndokutarisa mumba ndikuda chaedza ndokudongorera ndokuona pamotokari iyoyo ndo iri kurevhewa ndo iri kuisa malaitsi uyezve patorine munhu akavhura boneti achicheka oil kutenderera nomotokari aita seka kuti asisa mavhiri muri yeZimbabwe ndokusamagumudza murume aita seka munhu akadhakwa nehope kana saka akadhakwa nebhiya ndokuzomutswa paipa ndokudongorera achibva aona zvikanzi ndakazvitaura izvi ndo zvakaudza mukadzi wake ndakazvitaura izvi kuti achizotora motokari kuenda nayo kukereke zvakare kwanzi wene motokari kwayo ndokukutikana saka hana kuzoenda but zvakazoitika nezuro ndizvitaurere can I go deeper Dipisai papa Zimbabwe chichakaitika nezuro Zimbabwe inzwai zvakazoitika muri yeZimbabwe zvaitika kudaro inzwai zvakaitika muri yeZimbabwe ndega ndire mashoko achida izvo zvakaitika ndezvekuti ndapinda mukati menguva mbiti ndakutaura nekusvika mukati mekutaura nyaya iyi murume uyo anotaura achiti iye munin'ina wake semukoma akaita motokari yake rudzi rweHonda Fit aita motokari yeHonda Fit munin'ina uyu akabva arwara achibva ashayika kudaro mukoma vakatora motokari vakati mai guru ndichakupai motokari iyi time ndokutora motokari zvachose asi mukoma avo pakarwara munin'ina uyu vakamboenda nemunin'ina kuchipatara vachidzoka naye chaive chokwadi chikonzero iyi hama yavo pavakatora motokari vakunzi kwa motokari chiunzai motokari vakataura kuti mai guru
motokari handichisina ndakaibatisa nemhaka yekuti pandaimbobuda painechena namukoma paipai yanga iri nyaya yekuti ndaivarapisa pana ndisina mari saka ndazotengesa motokari kuti ndiwane mari yandairapisa munin'ina saka motokari apaisina makaitengesa nei bhuku remotokari riri kuno murandakazi hanzi nevamwe kutori kuba ende munhu yakatenga motokari iyoyo ndiani ivo pasina bhuku ndobva vanzi nevamwe zvatinogona kuudza ndizvozvo munobatsirwa nenzira yakaidai so mukadzi achibva buda nekuti chasvino zvake mukadzi ndiye akaenda kunomutsa murume wake alright hama dzisingazvizive ndiye akaenda kunomutsa murume wake hama dzisingazvizive ndokuenda kunomutsa murume wake asi akazoendesa mashoko ekuti motokari yakatorwa iyai hongu yakatorwa dzimwe hama akagarisa pasi akati hama imwe yenyu yatora motokari asi una ndine mwana ndinorarama nei murume wangu paane motokari iyi ndopaimhanya achitakura vanhu achiita sechiona chikafu kureva kuti mwana uyu ndaigona kutsvaga munhu anodhaivha motokari iyi achiditsvagira chikafu imimi pachenyu hapana kana munhu ari kumbondiona ndoita sei nyaya yakaitika 2017 last week inoyi mukoma KB murume uyu akabva aenda mota yanga isisaonekwe akabva anotenga imwe motokari yerudzi rwehonda fit zvakare honda fit yekuti rakanga iri yeblue yaazotenga iko zvinozvi ndeyeblack musi waakaenda paakaenda kumafaro ranga riri zuva rechi3 achidhiraivha motokari kuti anobva ipapo ndo paakashayikwa ipapo mubatsiri ari mukati mekutaura kuti wakona motokari kuuya uyu pawatenga motokari iko zvinozvi ndopo wanga wakatomirirwa wanga uri munhu wainzi kana ukapinda mune imwe motokari zvakare unofanira kuita accident uri imomo asi aifanira kuti accident ndiye mukoma wako wauri kuona uyu nekuti makawanda mauri kuona hama yako ishi zvikanzi chokwadi zvikanzi dzimwe dzenguva unoti dzimwe dzenguva kana wakamira parodhi unogona kuona motokari yehonda fit chidake chidhiraivwa unotoona sekuti ari kudhiraivha motokari yanenge munin'ina wangu but munin'ina waita sei akafa yanga iri nyaya yekuti aigara achingokuona maziso kuti unofanira kuti umuone papa pati zvazoitika ndezvekuti izvo iko zvino zviri kufamba pawakaona munin'ina wako ari mubune mota zvechokwadi atorimo zvechokwadi ndoda kuti uende pasi pesiti remotokari yako uchaenda kunoona kadhi raakatorwa kare riri pasi pesiti mukoma wakaenda kunobvanganyura zvikanzi kadhi iroro kana wariona haribviswe newe toda kuti ushevedze mukadzi haribvise mukadzi wake kuti haribvise so paitika zvinhu zviyanga asingada kuti mukadzi auye apa zvikanzi hakuna zvokuita pana pati mufi takabata basa iri mukadzi wemufi anova ndiwo wakatorera mota asipo ndo pane nyaya yese mainini kusvikira vashevedzwa mukoma KB vachibva vauya zvikanzi kushedza kwati vaita panapa unotenda here kuti motokari iyi haisi yako zvikanzi ndinotenda unotenda here kuti motokari iyi ikatorwa nemukadzi wemunin'ina wako inodhiraivwa panapa ikaenda zvikanzi ndinotenda mukoma KB vanhu vachiri vakamira ipapo mukomana akangofurika kuti mai ndibvati pasi pu zvikanzi ndatomuona nguva inanga chindotenda kwai ndatomuona akamira mberi kwangu masikati machena zvikanzi ndinoda kukupatsanura iwe unekoma kupatire shedza mainini wako auya pano zvikanzi mainini handina kuya kuzoshandira imimi chamuri kudai motokari yenyuka rati chimisai zvamakaita chikonzere motokari yenyu yakupiwa zvikanzi ndinotenda Mwari kwanzi kusunungura kwane zvinhu zvakasunungurwa ipapo zvaimweyiwa pamota vanhu vakatarisa kusunungura zvinhu zvimweyiwa pamota vakatarisa kudaro mhuri yeZimbabwe ndiri kukumbirawo pane imwe nzvimbo yakanga ine vanhu paine mabirthday party anga achikwana kuita 4 kusanganisa vakapfeka zvitsvuku vakapfeka zveblack vanhu muchifara pamakaona munhu achidonha muchiti munhu uyu asi akadhakwa here motokari ikarara ipapo ikazotorwa mangwana waterforce takadziva kuchitungwiza Zimbabwe so motokari yakatorwa nemukadzi yakaenda asi ndiri mukati mekutaura nemukadzi anotaura achiti iye baba munini ava motokari yatinayiko zvinozvi itori pasi pemotokari yatanga tiinayo vaifanira kumbotipa imwe mari pamusoro mani asi pakagara pasina vamwe ukama kavati aiwa no kana vakapiwa motokari imire hatisi kuziva kuti vachienderera kumberi kwachienderera mberi nenyaya iyi kuti vanoda kuwedzera zvimwe pamusoro pemota but motokari yakatorwa muri yeZimbabwe yakadzorerwa kumukadzi asi chandamirira kunzweko zvinhu chekuti mukoma uyu achiri kusangana here nehama yake kubva zvaenda motokari nekuti mota yakatorwa nezuro ko makambokwanisa here kubvunza mukoma kuti imimi makazviitirei kutora property kutora mudziyo wakasiwa nemufi wakasirwa mudzimai wake wakasirwa mhuri yake imimi muchienda nawo mukoma KB izvo haana kumbovanza izvo aitotaura achiti zvooneka isususu kwanzi mukoma hama yangu inini kutaura chokwadi vakagara nemukadzi wake takatonga ndakasingaiti ndiri matare akawanda ndakatonga but kunetsana kwavaita nemukadzi wake hama yangu inini yaitaura ichiti mwana uyu ane mukadzi uyu
asi we hama yangu yaiti asi mwana wake. So taitora sekuti ishaisano atingasiyi mukadzi asina kana mhuri yedu, hama yedu yasiya motokari. Ndo zvandakatora ndakananga ine kuti dzimwe dzingo pamwe asi mwana wedu but hama yedu yasiya motokari. Taitotora kuti dai zvese kunyangwe dai angari zvakawanda taitofunga kuti tichazvitora zvese, asi ndikuona sekuti takarasika chikonzero. Kana dai zvisirizo wai hama yedu ichibva kudzoka. Nai baba Isabel, iye mukoma uyu ndiye here ane maziso DNA test. Vakadii kuenda kuma DNA test vakabata chokwadi kuti mwana wemuning'ina hasi wake. Aya asi maziso ema-DNA test, asi kuti maziso ehuori, eruchiva nezvinhu zvevamwe vanhu. Tarisai mone zvazvakaita. Onekwa zvaenda. Saka motikari yakatorwa namainini. Motikari namainini. Mainini wakafara. Kana ndisingakanganisi musi weSunday vakanzi vanofanira kuti vatouya nayo paWaterfalls pachechi pevamo. Kubvuma vakabvuma, hatizivi kuti vachaenda naye. Nyaya yekuChegutu